Mukadzi wake uyu akamurova, amurova kudai ndokutiza natokoko dzeusiku kwakugugudza pamba pake. Agugudza kudai akati one two kechitatu, ndikati ndiwani? Zvikanzi ndiri muroora wamaimemo, ndarohwa nemurume. Zvandarohwa nemurume, murume ari kuti akandokumbirireiko mashanje kwagogo Mamoyo. Gogo Mamoyo anoroya. Ndamuzvibira natokoko dzeusiku. Muroora wacho aripi? Aiwa, tiri kuti akaitaura izvo ndiyani? Muroora arohwa. Aripi muroora? Iye hameno amusiya, ari kugara naye. Ndeupi muroora? Ndiye Hameno anogara naye iyeyu. Ini handikuzivi kumba kwake. Kana inini kuti andizivi. Wakanokudyire mazhanje kune gogo vanoroya. Ehe. Saka ndokunanga kwamakaitwa uko. Ehe, ndokunanga kwandakaitwa. Ndikati aiwa. Aiwa gogo, tiri kurebesa nyaya. Kuti mungarambe manangwa nemunhu iye ndiye anoziva zvaari kutaura. Ehe. Toda kuburitsa pane mhosva. Ehe. Takudzoka kune uyu. Wanzora taura gogo. Ya, nyaya dzekuinterview. Asi inini nyaya yandakanongedza yakawanda. Ende mukadzi wangu pandakanetsa naye, ndinogara kubasa, ndinoshanda, ndinotichisa, ndinogara kubhodhingi, ndinoita zvikoro. Saka mukadzi wangu airatidza kuti ane nyaya dzaaita pamba, achiita achiburitsa vamwe varume pamba. Saka pandakazodzoka, ndakazobara nemeseji foni, ndobva atiza pamba. Saka pakatiza pamba, that was usiku makasitwa. Zvekuti akazina kwakugara vakanjana kuti chii, handaikandiza kana. Akunotsvaga nyaya mudzimai. Eh, kuti kuti inini ndane mhosva. Saka Iye aripi ngoti? ndakatozoramba naye akadzokera musha kwake. Saka ndiani anotibatsira nhai gogo neumbowo? Anotibatsira anokutsigira kuti ndozvamakaudziwa ndiani? Mai Ini ngoti murume wangu akafa. Nekuti mai vetu Ndachiri tu. Anotsigira kuti makaona ngohuroyi wacho ndiani? Murume zvaakafa. Ndiye tinogara tiri tu nemurume. Tikatoenda kuna Makatorerei nguva musina kudya? Aiwa, ndakaenda kunomupurisa. Iye uyu ndakambotanga auya pamba namaiguru wacho. Gogo. Baba. Ini handisida kutaura zvakawanda wanda. Ndiri kuti kuda munhu anotsigira kuti uyu akanzwikwa achitaura nyaya iyoyo. Pamba. Kuti paite chapupu chinoti iwewe musi wekuti wekuti wakaudza gogo zvakati. Zvino mungori imi muri two, imi naiye. Inini peche Muri kurambirana, saka topaita Aiwa, zvii? inini peche zvangu. Murume ndogara achigara nemurume wangu. Zvino akafa ane masondo mairi. Gogo. Baba. Kana akatofa kurati haapo pano. Haakwanisi kutaura nyaya iyi. Hamuna here umwe munhu anotsigira aivapo anoroverera uyu mhosva kunze kwenyu chete? Ndirikunzwa kubvunza namambo. Mukadzi wake wouyu paakasvika kumba kwenyu mimi. Aripo here kuti akazvinzwa kuti uyu akati muri muroyi? Semunhu akarambana naye ndigona kumuwana anogona kusvikotaura. Mukadzi wake uyu akauya pano anopupura here kuti makataura uyu akazvitaura kuti muri muroyi here? Anopupura. Saka anouya here? Mutsvagei apo. Eh, ndikamutsvaga anouya. Eh, mutsvagei. Ndizvo zvacho zvikudiwa. Mozouya muwiki yamunenge mamutsvaga. Tojamba Friday. Mumutsvaga. Because apa mamiriro azvakaita muri two makadai. Uyo achiti kwete imi muchiti zvakaita. Pakudiwa munhu wetatu Iye anotsigira. madzibaba. Iye anenge asina kudzinga mukadzi wake. Ane masoro. Anenge asina kudzinga mukadzi. Atori nevanhu waakauya nawo pamba pangu uyu. Vanonzi mai Fei namainini namaiguru wacho. Ndakaenda kundovagugudzira pamba. Vakauya vachiti chii? Ini ndini ndakandovagugudzira pamba makuseni-seni. Ndikati kune musikana uya kumba kwangu na12 o'clock dzeusiku. Asi ataura kuti ndarohwa nemurume. Zvandarohwa nemurume apumha, ari kupumha kuti inini ndiri muroyi. Ndikati taura nyaya yako. Ndikaenda kumadzimambo kana kumadzishe, unovhuma yakati hunde. Ende anenge asina kutanga kudzinga mukadzi wake, iye akasvika futi uyu nasekuru wake namai guru wacho namai Fei na Vai vachisvika pai muno? Pamba, pamba. Vachizodii? Kusvika kwawakaita pamba pangu, wakataura kuti tauya, handiri mukunzwa, tauya, musaende kunomangara, handiri mazvona, iye aripo. Aitaura ndiani? Mai Fei. Kwete iye. Ehe, na mai Fei nasekuru wake uyu na mai Petso. Zvikanzi tinokupai mombe. Matauriro aita mukadzi uyo ataura kushata, hazvisi right. Ndikati ho, zvakanaka. Zvino iwo haana kuzviziva va kuti inini handigoni kuti ndipuhwe mombe imo muine watongi. Saka nichibva ndaenda kui kumupurisa kuti ndo nyaya iri. Saka varipo here vanhu vavo Vanotovaziva. vanotsigira kuti vakabvuma kupai mombe? Waripo, iye anozviziva uyu, ataure chokwadi. Vanouya navo. Mwana wamusi wa 17. Tinouya navo. Vanozviziva. 17 March. Musi wa 13 March. Tinouya navo, gogo shamwari. Sonde mangwana inodarika iyo. Kana wakazviita unongobvuma. Ah, ndakazviita. Asi Hauna kusvika pamba kana pangu. uchiti hauna Aiwa, ndikuda kubvunza kuti hauna kusvika pamba pangu here namai Petso nasekuru wacho? Handi wakasvika pamba pangu, iwe wakagara kudai uchiteerera kuti mukadzi wake ndiye zvaaita. Iyi ndaitoti ndiye achatora vanhu, iye achiuya navo. Mudare munoregera mambo achitaura, achibvunza, kwete kuti mouya kuzozvitonga. Sorry henyu. Ini ndakukumbira kuti mudzoke zuva ramapiwa muine Musi wa vafakazi. 13 March. Vanhu iwowo ndikaenda inini ka, pamwe vanondirambira. Munouya kunotokupai tsamba. Munopiwa tsamba vodani? Tsamba muchazouya muzoipiwa kuna secretary. Isati Inoshedza vanhu ivavo. kana vachiramba Ticha. kuti uyai mufakazi, pamwe pane zvavanorambira hatingazvisi. Mukaona witness karamba enda kukoti, semafiro anoita nyaya. Next court.